Haleluya, hama dzinodikana. Mafundisi tine basa. Uye basa iri ngatiise musoro pamwe chete. Nekuti shoko raMwari rinoti tiri chiedza chenyika uye tiri munyu wenyika. Ndinotenda nekunzwisisa kuti hapana asiri kuziva stori yehanzvadzi yedu amai Jeremiah. Hama dzinodikana, dai Mwari atibatsira. Mwari chachaika ngatiitire zvakanaka. Kune dzimwe nyaya dzisingatomboite kunyangwe mukanetsana zvakaita sei, kunyangwe mukava nemachallenges akaita sei. Kune dzimwe nyaya dzisingafanire kutaurwa pajekerere, nyaya dzine chekuita nekurembedza murume wako kana kurembedza mudzimai wako. Ukaona munhu akusvika pakutaura murume akamubvisa umhandara, iye ari mumereji, wotaura kuti ndakabviswa umhandara nanhingi zvakamira zvakadai, iwewe uri mumereji, ziva kuti pane zvinenge zvichida kugadziriswa. Munhu aedza kuda kudurura zvake zvese kuti pamwe zvichida vanhu vanogona kusympathiza, vanogona kumira naye. But wonaka munhu. Dzimwe nyaya dzinoda kuramba dziri mukati, hadzide kuvhura kuti vanhu muvhure hapwa. Chiona manje kana wotaura wobvunzwa kuti dai kwakange kuri kunzi kudheta ndaigona kumudheta. Iwewe, you are a married woman. You are a married person. You are even coming out. Hausati watobuda marriage macho. Handiti uri kuona kuti kurembedzwa kwemunhurume, kurembedzwa kwemumwe murume anenge akatogara mumba achinzi baba. Handifunge kuti patsika dzedu dzechivanhu, satapinda mushoko raMwari, patsika dzedu dzechivanhu hazvigone kuti mukadzi kana kuti mudzimai agotoita nyaya kwazvo nemurume wake kuti ndakazobviswa umhandara gore rakati nanhingi, akazondibata akandibvisa bhurugwa ndikazoridza. Hazvitaurike. Handiti uri kuona kuti dzimba dzese 3/4 yemamarriages kanzwa vanhu vachiti inini am living happy, marriage yangu yakanaka. Vazhinji vacho vakatopinda mamarriages iwayo dzisiri mhandara. Ndava hapana kutariswa kumashure kwakabviwa, kwakakosheswa zviripo nhasi. Ndo zvakaita kuti vanhu vaviri vawirirane. But ukazoona wakuenda kumashows, kumapodcast, wakutaura nyaya dzakaita sedzatiri kutaura, zvakureva kuti chechi tine basa, mafundisi, maprofita tine basa, mabhishop tine basa guru rekurunga nyika kuburikidza neshoko raMwari. Just imagine kuti baba Jeremiah, munhurume, pavaizvinzwa nezuro vagofolowa mucomment section, naiye wacho nyakubvisa umhandara, naivo vakomana avainzi vakarepa. Everyone was glued on their phones, on their YouTube channel, vachiteerera comment section. Hama dzinodikana, ngatidzidzei chinhu ichi. Tingagone kupesana mumamarriages, togogona kupesana mumafamilies, togogona kusawirirana kwatinoshanda. But kune dzimwe nyaya dzisingagonekwe kuburitswa kunzi dziendeswe pajekerere.
dzimwe dzacho dzinotoda uchitaura nakansela muri vaviri, ndo paungakwanise kutaura kuti aiwazve inini ndakadai ndaka uri kutsvaga help. Saka tikaenda papodcast iyi, ndeipi help yatinogona kuti hanzvadzi yedu aida kutsvaga kubatsirwa, o pamwe zvichida kune vamwe vakazoenda nerweseri vakapa rubatsiro, but rubatsiro rwapiwa kuna iye uyu ataura. How is Baba Jeremiah feeling? How is he feeling right now? Are we even considering how our brother is feeling? How is he taking it? Just imagine kuti varume vaviri vari kunzi vakarepa mudzimai wake, kwakuenda kukoti achibata mukadzi wake mudzimai wake ruoko, standing by his wife, believing the word that his wife told him. He stood, only to find yesterday kunzwa mudzimai achitaura kuti marriage yanga ichinetsa. Kunyangwe imi ndikubatsirei, hakuna marriage iri perfect. Musanyeperana, musambozofe makanyeperana. Zviya zvatinoona vanhu vachitorana mapikicha, vachiita mapikicha, vachienda kufotoshoot, vachikisana zvoiswa paFacebook, paTwitter kana paInsta. Aiwazve iyo inonzi life outside. Zvakawanda zvikusanganikwa nazvo navanhu mumamarriages, but zivai content, zivai information yakafanira kuzivikanwa nejekerere. Pane pandakamboona podcast, I can still remember, Silent Killer, our brother, vari papodcast, pamwe pacho aitoti this is personal. Uchinyatsoona kuti majournalist aka vari kuda kumusairira kuti avhurike, but I said, no, this is personal. My Jeremiah, my sister, you need healing, emotional healing, spiritual healing. You need psychological healing. I want to believe kunema hubs, nema rehabilitation that can assist. If you are there, let us assist our sister. Right now, I don't know what she's going. I don't know what she's facing right now. Because kana akutedzera futi kuverenga chats aya kana kuti comments achimaverenga, it is going to haunt here. Paakatobuda imomo zvakuda vanhu vane mwoyo. But next time ngachive chidzidzo. Aikona kumhanya kumokwekwera kuti ndadaidzwa naDJ Ola saka ndakutoenda fame. After all, this is business. Selling information, selling content. Let us continue to pray for her. Vanogona kumcancela, please open your doors. Vanogona kumassist even financially, please let us do so. If there is somebody who can reach out to Baba Jeremiah, that will be a blessing. To reach out to him, sit down with him, talk to him. Tesa atingagona kuzozviita, but vari padhuze, sit down with him. Inzwai kuti ari kuti kudii. Ndosaka muchizoona munhu achizazocommita suicide. Zvinotangira muzvinhu izvozvi. Mametas mamwe haadhiliwe nekuenda kujekerere, anodhiliwa personally. Vanhu vakatobvisana umhandara havana kutozombororana. But information yaunogara nayo iwewe, kana paitika dambudziko, information inogona kuzwa vatete kana sekuru. Hakuna kuti murume anogona kugara nemudzimai wake agotanga kumurudunurira kuti ndakabvisa Nhingi umhandara, ndikabvisa Cecilia umhandara, ndikabvisa Auxilia umhandara. It's impossible, it's a taboo. Unenge uchirembedza mudzimai wako, unenge uchirembedza murume wako. So ndiri kuti chi in a nutshell, hama dzinodikana, tisati taenda kujekerere ngatitange tasefa nyaya dzinofanira kukonzuma navanhu. Mukuvira kwezuva vanoverenga voenda kudzimba dzavo. Isusu tinodzokera to the same place
to the same people watanga tichiexposa. Let's let this one, let it be a lesson to you and to me and to the entire Zimbabwean community. And to my Jeremiah, this is not the end of the road. We learn through experience. But pamwe pacho mukanzwa vanhu vachikudzorai dzorekai, hatizodi kuti mudzorwe vanhu votanga kuda kukudhonzai kubva mugomba. Vanhu pavanenge vachikupai mazwi euchenjeri nemazwi echenjedzo, let us take my advice. Hatina chatinorasikirwa. God bless you.